zviri kunzi makatora chidimbu cheyadhi yedu panova ndipo patakasiyiwa nababa vedu. Tinobva tangodzokera zvakare kwamuri kuti munyatsotitsanangurirawo yakanaaava pamusoro imambo, pamusoro ivadare. Sekutaura kwandamboita kuti isusu vasikana ndisu takanga tiri vakuru, zvakare isusu takakurira munzvimbo ino. Ndikatodzidza panapa kupuraimari ndikati takatozobva nekuroorwa, saka miganhu iyi takanga tichinyatsoiziva. Ava sekuru vakanga vachigara kutaunda kukura kwese kwavakaita, saka tinoti tiri kumadokero kwedzimba dzedu pane pairi mwana ambuya vangu ini namai vababa vangu vasati vafa. Saka pakazombogara panzvimbo apa pasingarimwe. Saka amai vangu vafa inini muna 1993. Ambuya amai vavo sekuru avo vakabva vafenza pamberi peyadhi yedu ipapo paimbori pana mbuya vangu amai vababa vangu inini. Amai vavavo vakabva vafenza mushure kwenguva vabereki vangu vafa, nekuti pamba pedu pakazombogara pasingaite sei pasingarimwe nekuda kwokuti vabereki vaive vafa ndobva vapafenza. Saka takangoshamisika kuti chii chiri kuitika. Isusu wose vanhu taingouya taiti kana kwaitika marufu ndo patinouya kuno kumusha, taingouya tichiona tichidzokera, tichingouya tichiona tichidzokera. Saka iye zvino izvi manje pataakuda kumutsiridza musha, nekuti zvandambotaura kuti hanzvadzi vava varume vakuru taakuda kuti vachishandisa musha iwoyo, ndo patakaona kuti ko ndo zvatoitika. Sekuru ava ndakatanga kuapurocha mukadzi wavo ndikati ko apa panhu pedu apa pakafa vabereki vangu ambuya ndopa vakabva vaita sei vafenza apa, tatichikumbira kuti mubvise fenzi taakuda kupashandisa. Ndobva vapindura zvavakapindura. Ndokubva ndazoenda kune murume wacho ndobva ndataura naye. Murume wacho akanditi munda uyu munda wedu, kana muchida mungatorenda munda nekuti inini tinorarama neminda handiende kubasa. Ndobva ndatoona kuti hapana kwatiri kuenda. Saka iye zvino izvi nekufamba kwenguva unoona kuti kana pano taakuda kunorima kudai vanotanga vachera makomba avo ePfumvudza pamberi pedzimba dzedu vasati vatombobatawo kuyadhi kwavakasiyirwa nababa vavo, vasati vabata kuseri kumunda kwavo vanotanga kuchera makomba ePfumvudza pamberi pedzimba dzedu. Iye zvino izvi vakatonhanira kuti kumberi kwedzimba dzaigara ana atete kwanga musitendi kwaambuya vaakurima futi, saka saidhi iri vaakurima koti mumunda medu imomo nekusaidhi kwedzimba dzavo vakadyara munda wavo wemashenjere. Munda wemashenjere iwo ndofunga 3/4 dzacho dziri kusaidhi kwedu, kota chete ndoiri kusaidhi kwake. Mashenjere iwayo ndiavo, ndo vanoatema vachiita zvese zvavanoda nawo, asi ari kudya futi munda wedu, ari kuramba achitodya padiki patiinapo ipapo. Imomo kusaidhi ikoko pane mumango futi urimo muyadhi imomo. Mumango iwo havabvunidze vanhu kudya mango, vanoti hanzi ndini ndakakanda tsongoro yemango yakazomeresa mumango wacho uri ipapo. Saka vari kutotonga muyadhi medu umu vari kumba kwavo ikoko. Tobva taenda kuzasi kwebani randiri kutaura iroro randachitaura kuti riri kupindwa nasekuru vachibva nekuko. Kuzasi kwaro ikoko kunoti pane makuva evabereki vedu, pasaidhi pacho apa pane goronga riripo. Sekuru ava vakatodyara plantation yavo yemapuranga, saka vakabva vatikomberedza kudai so nekumba kwavo nekufuranduku. Saka isusu taapa chitsuwa manje hatisisina kwekuti tinotseketuka tichienda umu muyadhi medu vanotonga vanoita madiru. Saka hatichaziva kuti toita sei. Uyu hanzvadzi yangu andiri kutaura mwana mudiki, haakwanise kuti amire achiuya kuzotaura kana kumisidzana navo, haakwanise. Saka inini ndauyawo kuti inini ndiri munhu womukadzi uye ndakaroorwa, asi ndofunga kune kwandinokwanisa kunochema ndikanzwawo kuti tigadzirisane, nokuti ndaana sekuru vangu ndo vakazvara baba vangu. Tinoda kugarisana mune zvakanaka, asi nemamiriro akaita zvinhu izvi kugarisana kwacho kuri kunetsa. Aiwa, tinotenda vakuru. Iyo kanyaya yamuri kutaurwa yamuri kupomerwa ingi pakuti mungondipindurawo mibvunzo miviri yandiri kukubvunza iyo. Handisati ndoda kuti mutange mandiudza kuti nyaya yavari kutaura ichokwadi here kana kuti kwete. Manyepo. Hapana chinhu chinonzi manyepo. Chinodiwa ndechekuti ndauya kutaurwa nevavo munobvumirana naye here kana kuti handibvumirani kwete. ndizvozvo zvatinoda. Handisi munhu anodaira achiti manyepo. Inonzi hatisati taziva kuti manyepo nokuti nyaya tiri kutopinda manyepo. Saka titsanangurirei tinzwo inini
semaziviro wenyu pamusoro wesimboti nevendare nevese vati kutaura ndichitaura nenyaya ndakwirirwa nemuzukuru ndiri kuona iri nyaya isiri nyaya yangu ini ndakatozoyapamba paari kutaura mushure mokushaitirwa kweabereki ndinotori nemusha wangu neyati yangu yatikatonzi nanasekuru vanaamai musha haungasari haungaparari musha womwana wese uya ugare pamusha womwana udurambo uchipfumbira saka rakutora chidimbu chaaroda kutsanangura padipa raakandinyorera haifanira kupa inini haifanira kunesa paguva ramaichochi nyoti ndakaine heruta yati yamaichochi pavaiponera negejo raunokwanisa kungoponera hapana extension kana gumbanyowani riripo ndovada kuti dare rindinzwisise paiponera gejo remombe kana retrakta hapana extension kana ye1 mita ndrotora fraction sei isi tine mahole numbers ako kuti dare rindinzwisise regai munhu anotaura zvako but hatigoni kuti tisvike pakutaura kuti mapepa anoiswa paguva hausi kutaurira wakanaka akanonokeisangabiri hausi kutaurira wakanaka nhau dzatiri kutaura pana dzine vanhu vakaparara kuenda asi tikudzigadzirisa hatiti bepa iro kana uchiti riende paguva remunhu kunosiyiwa ipapo uri kutaura kuti regero changamiri hatiri mataurire iwayo ibva wazvidzimura nhau kana dzauya mudare inhau dzauya mudare vauri kuti amai chiweshe ivavo ndiani ndo amai vavo saka iwowo uri kuti wakaenda pamunda paamai kana kuti wakaenda pamunda pababa pavaigara changamire nemakurukota pavaigara ini ndakatozongouya kunzi hapangasi gare pasina munhu pamba pababa naamai ndozvaunotaura pamba paamai nababa ndo paukadzi iwewe saka ndo paugere saka kureva kuti ava zvavari kutaura iwo kuti wakapinda iwewe panzvimbo yavo kana zvavari kutaura kuti iwewe uri kuchera makomba payadhi yavo hazvisirizvo kwete hazvisirizvo iyo hazvisirizvo alright ndo zvatiri kuda izvozvo saka nhau iyi yakangofanana inyaya inosvikwa paground vanoziva nhau sabhu kuti kumuda futi musiiwo ana soro jena womusha vanoziva nhau iyi tiri kuvada musiiwo uyu ndiani wako muzukuru mwana wani amai vake naamai vangu mukoma nemuningina pamwe tupo saka naanda kuti muti anzvadzi musaite ukama hwokutenderera hwavana amaiwo muzukuru mwana waniko mwana womwana watetangazebaunzwa saka kureva kuti atete ava ndova vokwachiweshe ndova nemurume mukwasha uyo akavazogara mumusha menyu wakutaura manje uyo kwamai wawanga wakutenderana wakuti ukwanise kugara musha saka isiri kureva kuti zvaakagara mumusha umu ari mwana panzvimbo pakapuhwa atete vachipuhwa kuti vadzvadzi nemurume wenyu chigara apo panhu pacho pavakapuhwa kuti vagare ipapo munopaziva paya pasingarimwe here vachidyawo vachiguta saka paripo here akutoprifeye kutopa vashandi vake uyo vaakunyongoshanda ndati paripo here paripo akapa vashandi alright saka nyaya iyi yakafanana neva hatitizvo munhu akwira dare munhu mumwe chete ende nyaya yavo imwe chete saka inoda kusvika ipapo tinosvika isusu hatina chatinotya tinosvika teigadzirisa ipapo toona kuti panhombo ndepapo mazvinzwa saka tinouya futi musi wefriday iyi nyaya iyi takutoita musi wefriday futi totanga kwamano na9 amai munotobvisa mari yekusumudza mambo haaende zvokungoenda pasina cha munomiramira munobvisa $20 kusumudza mambo